Pana kunziko. Yeah. I can smell it too, yeah. Pana chinhu kunwirira so ansikuzoti shi, but that's true. Chinhu chacho kunyatsonwirira. Mumbozvinzwawo? Imi chikwe imi. Saka muri kundiuza kuti mino zenyu izi ndiza decoration. Kochi. Kuti aze kunzwa kuti ndini ndazola mafuta anonwirira. Amubasire imimi. Imi malabishi y'abantu. Rubbish kuita sei. Ndini ndazola mafuta yali kunwirira. Imi chinhu chatikunzwa pari machikunwirira chikafu. Saka muri kundiudza kuti chikafu kuita sei. Mafuta anonwirira chikafu. Imi musade kungokanirawo imi. Aikoni kundipikisa. Inini vana vangu vakaenda kunze kwenyika vakanitengera mafuta anonwirira. Hakuna zvakadaro zvamutaura imi. Kunwirira. Saka kana muchiti mimi andisilini ndazola mafuta maibalati ndiye vatigalire kumepo. Saka kana musili kuda kupiliva izo ndiri kutaura. Nyarai mwatopinda ipapa so mwapinda pa Irani na Russia mwakanda bomba meno ikoko haikuna kusvika pakudaro so ndizo ndizakwe izozo nyarai gogo imimi abanda kungosvika so izove melemele mukolido nichii chiri kutora nzvimbo. Saka mungapinda muchidya muchechi amukwanisiwa here kuti mukasvika muchechi mokonsentrata nekunamara icho munongoda chene kupopotezana. Iva papa kuvhunza kuti muri kupopoterana chii. Apana anondipa mindulo inobatika itangible. Aiwa abanda nilikulwela kuti abanda nipeiwo nyaya iri pakuti chinonzi chiichocho asi achikafu kali kunaka. Mira ikantauri abanda muri kunakilwa mega. Nyaya iri pakuti munomutatisha kuti chii chiri kunwirira apa ndimi zvenyu mune chikafu mukuya muchechi apa vamwe tine nzara zakapinda nyemudza vatoti pashuwa nzara ipapa. Asi abanda musadaro imi. Shuwa niite sei mani nigawile niko apa nipeiwo chitoita mundidemburirewo aiwana kupiko auwirira nina abanda wavasikukupa imi nyarara imi chikwama nipewo iwe chikwama banda inonzi shawama kudzichila michechi apa nanga ndine nzala mwanga muchida kuti ndite lute lwerai asi ndiri kujendeka saka ziri kuitika inonzi shawama haikona chikwama shawama anotengesa ku Eat and Lick. Saka ku Eat and Lick ikoko avatengesa shawama chete vanotengesa chicken and chips vanotengesa makeke mabasi mapai chichi muchandiendesawo kana muchida chikafu chinonaka chitest chisingalwalise endai ku Eat and Lick ndiko munowana chikafu chemando yepamusoro ninge shawama iyi haikona mwatonzwa kunwira nirikugeti uko misati nasvika pana chifunga kuti mafuta andazola niri kuti endai ku Eat and Lick ndeuko munowana chikafu chakadai so chemando yepamusoro asi nasi forget and smile andisi kukupai anisati na banda uli kundiona nenge mai Moses imi ndisiye nimwe zvakanaka ipa tichatamba kana napeza kucha tichatamba napeza kuza mwanga mwaimba kana musati mwatanga kuimba mai ballad nasi ndimi muri kushaula saka shaula itinzwe worship song tinamate aikona zekupopotezana izo mwanga muchiita. Naye baba, naye baba, naye baba kudenga, naye baba, naye baba, naye baba kudenga, naye baba, naye baba, naye baba kudenga, usana
imi nakushedza ika ngani aikona kungona kiziwa musingaise masubscription ku YouTube uku isai masubscription iko endai mka subscribe hala malabishi